Mutungamiri wemain opposition munyika yeZimbabwe anodikanwa nevanhu Arrogant Nelson Chamisa odeliver speech yataona kuti aiwa yanatsoratidza kuti Arrogant Nelson Chamisa is here for change. Haasi kuda zvinhu zvisina basa. Arrogant Nelson Chamisa ndiye the leader wevanhu. Haazi munhu amungoziva kuti vakomana vanongofarira mari vaida kusadza mapockets. Anyatsoratidza kuti aiwa ndiye anonyatsoziva kuti nyika yeZimbabwe iri kufesa kana kuti kusangana nei. Sanda mina mashuka anobuda nyuko panapa anenge akubatirai kuti subscribe like turn the bell like TV na Muchinji Radio. Wakomana abudanyura chiti President Nelson Chamisa speaking at Honorable Bakata's funeral in courts. Chinonzi mumiriri kugara nevanhu, kutaura nevanhu, kufamba nevanhu, kubuda muvanhu, uchidzokera muvanhu, uchitaura zvevanhu, usikakanganwi vanhu, usingarasi vanhu. Ndaona migwagwa, ndokubva ndaona masewage, ndokubva ndaona zvitoro zvose zvaparara. Ndokubva ndabvunza kuti naiwe zvaunotaura nekuparadza kwawaita unoti unoda kuenda kuseri kwegomo nekuparadza kwawaita unoda kuendepi? Ndo mashoko anaitwa panapa naArrogant Nelson Chamisa achiti aiwa vakomana varikuda kuextenda matemu sezvavari kutaura zvirikutaurwa naNelson Chamisa in radio zvachiti vakomana varikuda kuenda kana kupota kuseri kwegomo ndo the 2030 yatiri kuona kana term extension yari kutaura achiti vakomana varikuda kuextenda their term but tiona the current situation, tiona masewage, muchiona zvinhu zvaparara munyika, vanoda kuparadza nyika kusvika kupi? Mashoko atiri kuona kuti aiwa in this way Arrogant Nelson Chamisa pathis funeral vari kuuya vachiramba the 2030 agenda again vachiti aiwa kuextenda this term, kuextenda kana kuamenda the constitution, aiwa kunyatsokuri kuamenda kana kutowedzera kuparadzwa kwenyika yeZimbabwe. Mashoko ari kuitaurwa panapa naArrogant Nelson Chamisa pafuneral yaG Hakata. Atudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu, musava masubscribe like, turn the bell icon.